Chekutanga munhu akaziva kuti ndine mudzimu uri pandiri ozororwa akuda kutora mitemo yekwana Shumba kuisa mumusha waNanzou. Aiwa kwete. Azvifambi zvichidaro. Kana uchitoziva kuti pane vagari kana kuti pane vakuru vari pauri, ndeve kutogara navo pasi wokumbirira wovaudza kuti aiwaka nhai vaNanzou, tarirai ndapinda mumusha wavanhu. Hamungasviki nokutonga mumusha wavanhu, ndiri murorwa. Saka ndokumbirawo muzvininipisa. Kana tazoenda kweduko, aiwa muita manyemwe enyu ese. Nekuti ipapo pari kupararira dzimba dzakawanda. Saka vanhu vazhinji vari kurasikira ipapo. Pakuti nekuti ini ndiri mugarwi. Saka iwewo zvauri kuda ini handizvidi, saka chitoteerera zvandoda ini nekuti ndine vedzinza rekwangu vagere pandiri. Ipapo toda kushandisa muenzaniso wenyeme Migogo. Imi mainzwe chii nemashoko ekuti chii kana kuti mairatidzwa chii chakazoita kuti muzoziva kuti pane vakuru vari pandiri? Chakatanga Makope. Asi panguva yacho taita zvekunamata. Ende vazhinji vekumhuri kwedu nanhasi vachiriko kuchinamato. Saka zvimwe zvacho neudiki ukatsanangura, waitonzi mwana ndimono andei munonamatirwa kuchechi. Chekutanga tisati tatomboridza ngoma kana kuti tatomboimbira mudzimu wako. Chekutanga kugeza iwe panyama yako. Kechipiri kuchenura mudzimu ugere pauri. Ndo pamwe patinomboti rasikei. Kuti matopinda mudare ndikuti une mudzimu iwe patodiwa doro rotobikwa. Vamwewo vanoti hatina nguva nekuti kuzobika kunogona kunetsa, woita rekutenga, pototengwa doro potoimbwa. Aiwa, hazvifambi zvakadaro. Chekutanga kuchenura iwe mugarwi. Tabva ipapo tichachenura mudzimu, nekuti mudzimu unotoriwo nezvaunokoka zvakaipa. Nekuti vazhinji vakushandisa uvhimi pasiripo. Chii chaanofanira kunge achivhima nokuti tiyezve tangotaura kuti hakusina masango achichaona nhembwe. Munhu wechirume anovhimei? Kuvhima kwandiri kutaura kune kuvhurirwa kwokuti nyangoti pamushando wako tomboti uri kuita zvemaoko ako, mushando wemaoko, zvinovhurika. Zvinofamba negwara chairo. Uchitoona tonataiwa apa zvavhurika, zviri kufamba, zviri kuita. Uchitounganidza pfuma yakanaka. Uchitounganidza pfuma yakanaka. Isina ushereketwa. Ndo patingati mazuva ano ndo patakutoti ushavi hwaitwa. Usiri ushavi hwekutokauraya munhu wana mari yakawanda kakwete. Nekuti vanhu vakungoti pamwe ndikashava ndikaona mari chero ndaishava nemutopi. Chikuru ndawana mari saka ndakushava. Aiwa kwete. Kushava nenzira yakachena, yakajeka, isina misodzi yeumwe munhu. Mukati medzimba umu ndapi matambudziko anoda kubatsirwa vanhu, varume nevakadzi, amunobatsira imimi kuno kudare kwenyu? Ndichida natsotsanangura pamhepo yechikwambo apa, noti pana akambondibvunza kuti imi munotaura kuti mhepo yechikwambo inotarisa munhu kubata mwana sei? Tiri kuvanhurume. Ndingati paunosangana mweya wechikwambo kana uri kumunhu kadzi, panobudisa baba mbeu chinomedza mbeu iyaya haichaendi kumukadzi. Saka ipapo haumbofi wakabata nhumbu, hazviiti. Saka chakakosha kutanga tanzwisisa dare kuti riri kudei. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal,
and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only a 1-500. Contact VF Accountant at +276 86822173 to open your account now. Vatariri veSly Media TV makadi zvenyu kumativi mana kwamuri ikoko. Isusu tinokuchingamidzai tichikutambirai zvekare nemufaro. Toda kukutendai zvikuru sei paFacebook mumwedzi waFebruary wega nekupfupika kwawakaita ikoko ine 28 days. Tiri kutenda Mwari nekuti takawana 20,000 followers, vanhu vatsva 20,000 mumwedzi 1. Pakavhuvhuta mhepo yatakafarira nezo tikapembera tikarumbidza Mwari kuti aiwa pane zvatiri kuita zvinoita kuti vanhu vateverere Sly Media TV. kuYouTube haina kusarira, iri kuwanawo iyo an average of 1,000 subscribers pasvondo rega rega. TikTok mazuano yakachibatawo, yakati ndikasarire pane vakoma vangu apa aiwa iye zvinezvi yapinda mu71,000 yanga yakuti 2K pasvondo pamasvondo maviri apfuura. Nekudaro aiwa tiri kutenda Mwari zvikuru sei kuti imimi muri kuuya kuzojoina mune zvamunenge maona kuti izvi zviri panapa izvi azviite kuti ndisasubscribe ndofanira kuramba ndichingovhizita channel ino from time to time, kana kuti chese chavaisa handidi kurasikirwa nacho, ndoda kuchiona. Saka ndo zvakanakirawo zvekare kusubscribe. Tiri kukumbira kuti rambai muchisubscribe, rambai muchifollowa. Ndinonzi Simbi Yebasa Sylvester, mwana wekwatapfuma nei dangwe raWinnie naSauro rine musoro. Usazosiya ipapo. Zvinenge zvinonakidza kuita dangwe asi zvakangotiomewo nekuti maresponsibilities ese vanokuteera vanenge vachinzi chengeta muringina wako, chengeta hanzvadzi yako, zvinodaro. So aiwa tiri kungowana kuti titange nhaurirano. Handitika nhasi uno tiri kuGlenview 7 kwaMude kwatauya kuzoona Gogo Nzou. Taane nguva tisina kuita hurukuro navo, tikati aiwa regai tinonzwa kuti Gogo variko here uye timbokurukura tichinzwa zviri pamwoyo pavo neshungu yavo, marenge neupenyu hwedu isusu. Kana musingo maona tauya kuno kudai, shungu yatinayo ndeyekuti panopera program ineyi upenyu hwemumwe munhu hushanduke, zvikuru sei vane matambudziko akafanana neatoda kukurukura panapa. Regai zvinezvi Gogo Nzou ndivachingamidze muchirongwa titange kukurukura hurukuro yedu yanhasi. Gogo makadi? Tinosimba mukoma makadi. Vamwe vanoti kuti titi Gogo musikana wechidika akadai so zvinombofamba sei? Isusu tichifanira kuti kana tikati Gogo tichifanira kuona munhu wechikurukuru. So hamusati mamboti here maclients amune muchifungidza kuti anofanira kuzoshanda nemi kuno, obva asi kuti aiwa ndinoda kuona imi, ndatoda kuona Gogo Nzou. Moti aiwa ndimi. Izvozvo zvinotoitika pakawanda. Unoona kuona umumu asi umumu handihwo huri kunzi Gogo. Chiri kunzi Gogo ndo chakagara wame muchiona. Saka ukuru huri pamunhu ndo hunenge huchiremekedzwa. Handiti? Vari kwantomboti ndimi ndoti nhasi kutarisa kwamakandiona kuti zveshuwa titofunga tichaona munhu mukurukuru. Ayo tatozvijaira, takutozvitambira. Saka zvakanaka. Mazuva tiri munguva yakasangana zvinhu zvakawandisa, marudzi, zvatinoona pamasocial media, zvatinoona pamaTV, zvakanganisa tsika nemagariro edu. Zvimwe zvacho hatichanatsoziva kwatiri kuenda nekwatiri kubva. Saka muchiona tichiuya nguva nenguva kwamuri tichizokurukura kuti imi nevari pamuri varambe vachitidzidzisa tsika nemagariro zvinoita kuti tirambe tichinzi vanhu uye tirambe tiine hunhu. Ndiri kutaura kudai zvinoda kutanga nekuti kutanga imba kwakuti netsei. Kumwe kwacho tinopomera zvimwe zvinhu, asi zvimwe dzacho nguva dzacho isusuwo tinenge tiine zvimwe zvinhu zvinoita kuti dzimba dzedu dzisagarikike zvakanaka. Ndoda kutanga nekubvunza kwamuri imimi, chii chamunofunga kuti vana vemazuva ano
vangaite kuti vagamuchirike kuti vanzi muroora kana kuti wemukwasha? Ongo. Ndakatarisa pakurarama kwatiri kuita izvezvi zvinenge zvakuda kuitwa zvichinzi chinjei nemakare edu. Chekutanga, munhu akaziva kuti ndine mudzimu uri pandiri ozoroorwa, akuda kutora mitemo yekwana shumba kuiisa mumusha wananzou. Aiwa kwete, hazvifambi zvichidaro. Kana uchitoziva kuti pane vagari kana kuti pane vakuru vari pauri, zvimwe zvacho munhu akuzvipa mutemo wake wega waasina kudzidziswa kana wasina kuudzwa nevadzimu vake, nekuti anenge achiti nekuti ini ndine mudzimu kaini zvautoita handizvidi. Aiwa, hazvifambi zvichidaro. Achirevera hombarume. Hongu. Kana uchitori nevagari vari pauri, ndeve kutogara navo pasi wokumbirira, wovaudza kuti aiwaka nhai vananzou, tarirai ndapinda mumusha wavanhu, hamungasviki nekutonga mumusha wavanhu, ndiri muroorwa. Saka ndokumbirawo mozvininipisa. Kana tazoenda kweduko, aiwa moita manyemwe enyu ese. Nekuti ipapo pari kupararira dzimba dzakawanda. Vazhinji vanotouya mudare vachiti inanji hazvinzwisisi kuti tavarume vaviri mumba here kana kuti. Saka ipapo zvimwe ndezvekuto pane mwe mutemo zveshuwa yatinopiwa nevakuru vedu, asi kune imwe yaunokwanisa kuti aiwa vakuru we apa handichapakwanisi, made mandirerutsirawo zvafamba negwara iri. Saka vanhu vazhinji vari kurasikira ipapo pakuti nekuti ini ndiri mugarwi, saka iwewo zvauri kuda ini handizvidi, saka chitoteerera zvandoda ini nekuti ndine vedzinza rekwangu vagere pandiri. Ngatiti pamwe akaenda kumurume asati abikirwa, asati anzwisisa zvakuti ane vakagara paari, munhu ungazive sei kuti kaitiro kangu akandeka? Because hakuna munhu anopengereka asina nguva yaanozombodzikama omboti but murume wangu nezuroka zvandakamuitira hazvisi, asi haasi kuziva kuti pane mumwe murume ari kuona mumwe murume. Chokwadi. Ndingati vadzimu pavanotogara pamunhu pahomwe yega yega, vanotori nekazivezeve kavanotombokuitira, vanotori nekukunyaurira kwavanombokuita kumakope kana kutoratidzwa chaiko. Pane zvimwe zviitiko zvaunatsoona kuti izvi zviriitika muupenyu hwangu izvi hazvisi zvega. Kunyange munhu uchitoroiwa ndozvoona kuti zvakuitika apa ndinenge ndaroiwa. Zvakafanira vadzimu, pane paunotoona kuti kunomba munhu kuti akatsamwa asingatozivi kuti zveshuwa ndinasekuru vagere pandiri, anowana simba rimwe rekuti unotozvinzwa kuti handichisiri inini. Saka zvava nekuti uri kuti handizive kuti ndine mudzimu here kana kuti handina. Chekutanga, mudzimu uchitogara pamunhu unotouya nekumakope. Ungatadza kunzwisisa asi unenge watoudzwa. Saka kumunhu akangwara akasangana nemakope asinganzwisisi ari maringe nechivanhu, zvakakosha kubvunza kuvakuru vekwenyu kana vachinzwisisa mazviri kana kumadzisawira, wotsanangurirwa, wopiwa gwara. Toda kuti ipapo toda kushandisa muenzadzo wenyeme migogo. Imi mainzwe chii nemashoko ekuti chii kana kuti mairatidzwa chii chakazoita kuti muzoziva kuti pane vakuru vari pandiri? Alright. Ndingati inini chakatanga makope. Asi panguva yacho taita zvekunamata. Ende vazhinji vekumhuri kwedu nanhasi vachiriko kuchinamato. Saka zvimwe zvacho neudiki ukatsanangura, waitonzi mwana ndimoni andei munonamatirwa kuchechi. Saka muzva zvinhu zvinenge zvagara zviri pamunhu, nyange ukanamatirwa zvinombotonhora kwenguva iyoyo, asi zvinoramba zvichidzoka. Ndokuzoramba makope achiuya. Ndingatiwo vadzimu unofunga kana nguva yavo yakwana, nyange vakadzingwa havabvi. Dzapedzisira ava makope iwayo amwe acho anga akutotaura kuti ndini nhingi
bvunza ningi kuti ningakati hamuzivi here. Okay. Vamwewo havaunziwi makope. Zvafana nemunhu ane ushavi. Unogona kusaunziwa makope. Asi uchiti chese chaunobata nemaoko ako kana kuti nyange ukatengesa zvinofamba. Ndechimwe chiratidzo chezvimwe chaunofanira kufunga kuti apa zvishuwa ndayambuka apa. Apa zvishuwa ndatodai apa. Saka ndingapindura ndichidaro ipapo. Alright. Ngatiti manje waziva kuti ndo zvauri. Wakuda kuchienda kune vabatsiri vakafanana naGoogle Nzou kwatiri kuno. Chii chaunofanira kutanga kuita iwewe usati waenda kudare raGoogle kuti unosusukidzwa dare rako rifambe nenzira inotarisirwa kuti mudzimu usvike uchitanga kuita zvaunenge wakati uri kuuya kuzoita? Hongu, ndingati ndibate kumativi kwese nekuchechi. Zvinhu kunyange uchienda kumapfugamo unoendawo wakachena. Zvekare mwoyo wako nehana yako ndo zambuko rako rekutanga. Ukagutsikana kana kuti ukavimba kuti apa ndiri kunokunda zveshuwa unokunda. Takubato rekuchivanhu. Chekutanga unofanira kunge wepanyama pako wakachena. Kechipiri gadzirisa kuti tiri kuchena kwekuti wageza nejedhi here kana kuti muri kutaura kuti tiri ndingati kunyanya kuvanhukadzi. Unouya uchizoti usiku nguva. Zvekare wouya uchiziva kuti wambomira kusangana nemunhurume. Zvimwe chetewo nekuvarume. Unouya uchiziva kuti wambomira kusangana nemunhukadzi. Nekuti zvinogona kukuita kuti usasangana nezambuko kana kuti zvinogona kuita kuti zvauchatopiwa ipapo zvitadze kushanda. Tiri kuno kuchivanhu. Kana uri munhu anoziva zvekare kuziva hunge waudzwa sezvatiri kutoita. Zvakakosha kungotorawo bute rako usati wabuda mudumba. Kuti aiwa vadzimu vangu taakumbobuda kuenda kudare raNzou. Handina kukushorai kuti hamukwanisi kumira neni. Asi pane pamwe panodawo sahwira mubatsiri. Saka chiitaiwo kuti imi nasahwira mwesa musoro pamwe chete tiwane kuyambuka. Kana kuti pane dzimwe nzira dzamusingagoni kundiudza ini ndiri ndega dzinoda sahwira. Saka sahwira taakusimuka kuti tichienda kwaari. Muchibetserana. Nekuti kune dzimwe hondo dzekuti munhu akwanisi kuhori wega dzinotoda mubatsiri. Saka kana ndarota apo ndiri kurota ndichiratidzwa machira anofanira kushandiswa nemudzimu kana kusvikiro chazouya pandiri. Ndinofanira kugara ndangotenga ndega here ndobva ndauya nazvo kwaGoogle Nzou kana kuti ndoita sei pa? Zvakakosha futi uye zvakanaka zvekare kutenga asi usati wamashandisa. Uona kuti wakumbirira wavaudza vakambokuzivisa vacho kuti mafugu amakati nditenge avapo. Asi zvakakosha zvekare kuti umapfekedzwe unasawira. Usati wamapfeka wega. Nekuti pakutenga machira kuti upfeke machira ndingati panotoda zveshuwa kutanga patarisiswa. Nekuti dzimu rimwe nerimwe rine mhepo yaro. Ukangomapfeka usina kucheneswa kana kuchenurwa zvogona kutosunga kudarika zvazviri. Saka ndosekera sahwira achifanira kunge aripo. Anokubatsira kuona kuti apa padoda kutanga pacheneswa izvi, apa padoda kutanga paitwa izvi usati wamapfuga. Paipa mambotaura nyaya yekuti unofanira kutanga watora bute uchiisa pasi
uchiteketera vekwako uchivaudza kuti ndakuenda kunosangana naSaura nanzo uko, kana ndiri munhuwo zvangu musalad asina bute mumba, uye bute rachona mungagona kuritsanangura rine kuti patinoriona isusu tisingatevere tsika magariro echivanhu chegwara remudzimu tinenge tichiti itsvina. Handingagare naro, saka pari kunzi enda kwaSaura wamboisa pasi ndoita sei ipapo aina hazitombozviziva zvese, ndikutozvishora nakudhara. Kana uchizvishora usingazoendi kunobatsirwa kuchivanhu totaiwa wakanaka, asi kana uchizvishora uchizoendako futi, ipapo nyange vadzimu vacho tinotovapa mvume kuti aiwa chimbomurangai azwe zvakunatsoda chaizvo. Kana zvako usina bute haisi mhosva, unokwanisa kutongotaurira wega. Umwe anotoita munamato wana akagara zvamusingatonzi muti munhu ari kutonamata, kana kuti munhu yatokumbirira vadzimu vake asi achitaurira mwoyo make. Zvakangofanana naizvozvo unokwanisa kutongokumbirira wega pasina bute pasina chii. Vanonzwa, vanotonzwa. Chakakosha mazwi. Pane situation kana kuti pane mamiriro eupenyu hwedu isusu hwekuti sezvamakamaita imi vazhinji vekwenyu vakanga vanonamata uye vanenge vachiti isa hatichafambe nenzira iyoyo, saka kana ndichiuya kunoku ndinogona kuuya ndega here kana tofanira kufamba kuti ndiuye ndizogadziriswa nyaya yekuti mudzimu unenge uri pandiri uzvifambe zvakanaka. Ipapo ndingadavira ndichiti kana unavo zvakakosha futi kuuya navo. Kana vasingabvumi ndo panomira maSaura isusu. Chatinokwanisa kuita kubata mazwi kana vadzimu vekwako vasvika, kubata zvavataura tozokutsanangurira. Asi kana iri nhau yokuda kungobatsirwa zvekare, unokwanisa kuuya wega wobatsirika, nekuti vazhinji vashoma vari kuvimba muchivanhu. Saka zvinenge zvakwauri kuti umirire kuti vekwenyu vazobvuma here kana kuti wotaiwa regai ndimbosana kunobatsirwa. Umwe anotouya zveshuwa achitoti inini mbuyaka ndinoda kuti amai vangu nababa vangu vabvume kufambawo neni. Tinotokugadzirira toudzawo vakuru vekwako kuti vazevezerewo vabereki ava kuti vakwanise kusimuka vafambewo newe. Munhu azokwanisa akunda miedzo yese asvika kunoku. Imi munhu kana achinge auya kunoku aine dare iroro, munochiita sei naye kubva ipapo tichienda mberi? Kuti azobvuma vabereki kuti vafambe naye. Iye nevabereki vake kana auya ega asvika manje mudare rimono, maakuchitanga manje gwara rinoita kuti vari paari vachisvika vakurukure vachigadzirisirwa zvese zvavanogadzirwa kusvika mozoti paya panonzi mudzimu wasimbiswa nemadzisaura. Chekutanga tisati tatomboridza ngoma kana kuti tatomboimbira mudzimu wako, chekutanga kugeza iwe panyama yako, kechipiri kuchenura mudzimu ugere pauri. Ndo pamwe patinomboti rasikei kuti matopinda mudare ndikuti une mudzimu iwe, patodiwa doro rotobikwa. Vamwe havo vanoti hatina nguva nekuti kuzobika kunogona kunetsa, woita rekutenga, pototengwa doro potoimbwa. Aiwa, hazvifambi zvakadaro. Chekutanga kuchenura iwe mugarwe. Tabva ipapo tichachenura mudzimu, nokuti mudzimu unotoriwo nezvaunokoka zvakaipa. Saka tinotanga tapatsanura rima nechiedza, tosarudza chiedza todzinga rima, tochizokwanisa kukumbirira kana kusumira kuvadzimu vako kuti inini mwana womuranzo ndiri sahwira, asi mwere yenyu yati ndisvitse mazuva aya kwamuri kuti akukutambirai kana kuti ada kukutendai neramamubatira. Saka taakuchiti imi nevakuru venyu nevamwewo vari kumberi vasingazikanwi nemwere yenyu mochizevezerawo kana kuti mouyawo moreva ramunoda. Kana tapedza kukumbirira
tichizokwanisa edu kutenga zvoda kutengwa kuti pachipembererwa kana kuti pachiitwa bira kana mutambo. Kana kuuya kwemudzimu uku vamwe vangada kuziva kuti basa rawo nderei muupenyu hwangu kana kuti nemhuri yangu kana kuti nevedzinza rekwandinobva. Alright, ndingapindura ndichiti zvinoenderana nekuti akakugara aibata basa ripi. Vatoriko vadzimu, utori mudzimu asi mbuya ivavo vairoya zvisingaiti. Saka pane pachida unatsotariswa ipapo kuti mudzimu uyu waibata ripi. Kana waibata rakaipa tinotobata muzorodza, asi kana waibatawo rakachena rakajeka aiwa topfuurira mberi. Kune mudzimu wakamirira kungochengeta mhuri, hautombodzovi, hautomborapi, hautomboiti sei. Kune mudzimuwo unorapa asi uchishandisa mvura. Kune mudzimu unorapa uchishandisa makwenzi. Kune mudzimu wakangomirira kutarisa mhuri, kubvumbamira, kuchengeta. Kune mudzimu zvekare wakamirira ndingati kune mudzimu wanatete wakamirira kuyananisa. Kuyananisa mhuri. Zvitoriko kuti pakaitwa dare remhuri mutonzi takamirira tete nhingi vasvike. Unongori mudzimu unoyananisa. Kozoti mudzimu weushavi. Asi ipapo mubvunzo yekuti imi munotaura kuti kune mudzimu weushavi, toregerei kupinda mumasango tichivhima. Ndikapasanura ndichiti ipapo ichokwadi vakuru vedu vaizikanwa takanzi uyu ndihombarume uyu ane ushavi huri pari, aipinda musango ovhima odzoka akabata. Asi nekuchinja kuri kuita zvinhu kana kwaita zvinhu hazvichakwanisiki kuti ninhasi pano ndotoonekwa ndainawo mushanda kutodzingirana nemhuka, hatichazvikwanisi nekuchinjawo kuri kuita zvinhu. Ndo pakazotsvagwa masahwira, nekuti mudzimu wega wega unototsvaga sahwira wake vanova ndo vasikanwa kumadziva kana kuti chemberedze nhope kana chii, nekuti ndo vakuda zvechirungu kana zvechingerengere zvakuitwa izvezvi. Mambotaura paipai kuti hatingotange nekuridza ngoma. Saka ngoma yemunhu inozoridzwa tasvika papi pacho. Alright. Inozoridzwa kana wachenurwa, wagezwa, takumbirira kana tasumira vekwako kuti takuda kumboitawo izvi. Kana tapiwa mvumo. Ndingatoti patinosumira paipai, vazhinji unotobva wataura wega kuti aiwa ndipembedzei zvenyu ndakachena. Tauchikwanisa kuridza ngoma nekuvafarirawo nekuvaimbira. Iwo ndo unotaura ndakachena kwete kuti unongoonekwa. Ukasatotaura wega tinotobvunza kuti makachena here, hatidi kuzoremedza mwana. Chii chamune muchibvunza ipapo? Mambotaura zvazvokuti uroyi ndo zvatei tichibvunza izvozvo kuti pamaimbova panyika maibata rakajeka here zvakasiyana neuroyi, chipfambi. Munhu angatotaura here kuti ndiri mupenyu ndaiponda? Vanototaura. Kana ari munhu akatombouraya ndokudza kuti aiwa ndine maoko angu ayakatosviba, ndine ropa, ndakauraya nhingi. Unototaura. Tiri kudzidza. Kana zvichireva kuti kana marara muchipembera muchifarira kusvika kwawo nekutaura kwawo wachenurwa, zviri kureva kuti munhu mudzimu wakuchendawo chinoitawo kana ibasa ese amatsanangura kuti munoita zvakati, munoita zvakati, munhu yazochengeta wako unoita basa rawo kubva ipapo. Ipapo panosiyana. Umwe unototaura kuti hongu manditambira maita basa, asi ndichambodzokera kundozivisa vari mberi kwangu kana vakuru vangu
kana vazonditendera kuti ndichiuya ndichiita basa rangu. Nekuti kashoma kuti munhu ane mudzimu oita ogahwa nemunhu wani. Umwe anogona kutogahwa naambuya nasekuru panguva imwe chete ari munhu wani. Asi zvinozosiyana pakuti pane umwe chete anenge akatungamira uye anenge ane basa ipapo. Saka ava vanenge vari vaperekedzi. Ndosikara tichitoti katitokumbirira tinotanga kuti ayo pamusoro yemadziteteguru, vana mbuya, vana sekuru, zvichienda. Pana anenge akatungamira ndiye anenge ane basa. Ava vanenge vari vaokeri kana kuti vabetseredzi kana kuti vaperekedzi. Okay. Pane mumwe akazomboya kwandiri achiti mukoma Sly, ndakanzi ndine mudzimu asi ndatenderera zvasi hausi kutaura. Ipapo ndo pana ndichitaura kuti kana munhu ati ane mudzimu aisi nauyo ngoti ndarota jira reyanga, ndakutonotenga, ndakutokumbirirwa nasawira, ndakutorifuga. Mudzimu ndokutonatso kupinda mudare monzwisisa kuti chatoda kupembedza ichi achina here dzimwe hondo dziri mashure. Zvekare kutanga wacheneserwa, zvananjimboreva zviya kuti chekutanga kuti wewe wakagahwa wacho ugezwe, wocheneserwa mudzimu wako, wokumbira. Nekuti haisi nauyo ngotomuka tichitoti kutogadzira mudzimu wako. Tine vatinotopira, tanga taudza, tasumira kuti takudawo kumboti tiite iri, munotitendedza here. Kana usina kuita izvozvo ndo pamunoona kuti unotoona zveshuwa mudzimu uripo pamunhu uyu, asi kuti uchizotaura porema. Pane zvinenge zvisina kunatso kugadziridzwa, zvinoda kutanga zvanzverwa muzozviita. Okay. Irinzwira vega vazukuru vari kunze kuva nemidzimu isiri kutaura, nokuti variko vanofunga vana vakatombonditi ndatenderera asi zvinenge zvikuzasi zviri kuramba. Imi pama muchitsanangura nyaya yekuti munhu anofanira kuteketera kana kuti paitwe chikaranga chekuti mudzimai azivise vari paari kuti ndakuda kugara nehombarume, kana ari murume anogona kuita mudzimu here unomutadzisa kugara nemukadzi? Kuvarume zvakatonyanya. Patinoti vavhima apa tine pamwe patinoresva kupatora. Kana wanzi une vavhimi vari pauri, kosei vachizokutendera kuti uite, handingati barika rinorambidzwa nevadzimu kwete, asi kune chinonzi chipfambe, harisi barika iroro. Barika mukadzi wakanobvisira pfuma, wotenderwa nevabereki vake kuti aiwagarisa naye. Zvino zvakuitika zvino ukatongopfimbana nemunhu kunzoko, mukangowirirana atova mukadzi wako kwete, inenge itori tsvina iyoyo. Zvinhu zvinofamba negwara. Saka varume vazhinji vakanzi vane vadzimu vari pavari, vane vashavi, akutsvaga pfuma, ende pfuma iyoyo uchitovhurirwa zveshuwa, asi yoperera kuaranga. Kupfambi ndikati aranga ndiri kuresva. Yoperera kunana mahwei, pamwe mhuri iri kutotambura. Saka pauvhima apa pada kuti iwewe nevadzimu muziva chinhu chimwe chete chamuri kuda. Nokuti vazhinji vakushandisa uvhimi pasiripo. Chii chaanofanira kunge achivhima, nokuti tiyezve titangotaura kuti hakusina masango achichauya nemhembwe. Munhu wechirume anovhimei? Kuvhima kwandiri kutaura kune kuvhurirwa kwokuti nyangwe uri pamushando wako, tomboti uri kuita zvemaoko ako, mushando wemaoko, zvinovhurika. Zvinofamba negwara chairo, uchitoona taiwa apa zvavhurika, zviri kufamba, zviri kuita, uchitounganidza pfuma yakanaka, uchitounganidza pfuma yakanaka isina ushereketo. Ndo patingati mazuva ano ndo patakutoti ushavi hwaitwa. Usiri ushavi hwekuti ukauraya munhu wana mari yakawanda kakwete.
nekuti vanhu vakungoti pamwe ndikashava ndikaona mari chero ndaishava nemutoo upi chikuru ndawana mari saka ndakushava. Aiwa kwete, kushava nenzira yakachena yakajeka isina misodzi yeumwe munhu. Unogona kutoshava zvokuti vanhu vanogona kuti uyu anofunga akaromba cheta nekuti hakuna zvakadai, zvinhu zvako zvichifamba zvichingoendeka zvichitsvedza zvichienda wangu. Ndingati paushavi kuti vanhu vanatsonzwisa kuti zveshuwa ushavi hunotoshaviwawo tichitotsvaga pfuma. Zvafanana nevanhu vanoita zvekuchera goridhe. Goridhe harisi reungomuka mumagumbeze wakutonoti ndakutochera apa. Unototanga wazivisa vene venzvimbo iyoyo, wotokumbirira kana nefodya wotomboisa pasi wozowana kuita raunenge uchiita. Asi tichitochera kuda totokumbirira vari pasi, unotochera dombo asi unozoritengesa wana pfuma. Ndo umwe ushavi hwakazvimiririra zvoti ukatonatsovhurirwa unotonzi wakaromba zveshuwa, asi kuri kugonera vadzimu vako. Imimi vanhu vakadaro variko anogona kunge haana hake ushavi huri paari, asi ari kutsvaga kurarama, asi achitsvaga zvegoridhe iroro. Imimi vanhu vakasunungukawo here kuuya kudare renyu tivhenekereiwo kuti pamaini pedu pane chiripo here, tivhenekera kuti tigadzirireiwo kuti pamaini pedu pasapingwe kuti nyangwe zviripo tisazvishaya. Ipapo zveshuwa ndoda kuti vanhu vanatsokupanzwisisa, nekuti ndaana vanhu vakawandisa chaizvo vanoti ini ndinoita zvekuchera asi ndiri kuda kuti ndingonosvika ndichitoriwana goridhe. Unoriwana sei usina kushanda? Unotochera kuti uriwane? Kune vanoti ini ndotoda kuti mundirombese ndiwane goridhe. Ini handirombesi. Ini handirombesi. Ipapo vanhu ndokumbirawo vapanzwisise vazukuru. Kuyanzowa varombesi. Asi kugadzira zvauri kushuvira kana zvauri kubata nemaoko ako kuti zviendeke. Aiwa ipapo kunyange vanotochera vada kuti aiwa kune mhepo dziri mumadzinza medu dzirundivharira kuti ndisabatawo chiraramo apa, kubatsirikana. Tichiri panyaya yemudzimu iyi, pane zvimwe here zvatingafanire kuziva isusu sevatariri veSly Media TV zvamakasununguka kuti mutidzidzise panguva yatiri ineyi? Tisataenda kune zvimwe, pane zvimwe here zviri munyika dzimu zvatofanira kuziva kuti tidzidze zvatisiri kuita asi zvichifanira kunge zvichiitwa, zvekuti tikasazviita zvinounza matambudziko muupenyu hwangu? Tiri kuvazukuru kana kuvazukuru wangu. Pane ndingati tomboti vadzimu vako vari kutokuzevezera, ndinodawo kuitirwa izvi, iwe wozoita nepasipo kana kuti woita zvemusoro wako. Izvozvo zvinounza matambudziko muupenyu hwako. Vadzimu vakanaka vakashata vane nguva yavanokwanisa kumbomira newe, asi ukasavacheuka unogona kutofunga kuti waroiwa iwe usina, ugotofunga kuti vadzimu vakashata ivo vasina. Vanongoda zvinhu zvinofamba negwara, zvinhu zvakachena, kungotevedzera ravari kuda. Kutevedzera chivanhu hakurwadzi, kwakangofanana nekunamata. Umwe munhu haatokwanisi ndingati munamato wake unomuwanzira mukukumbirira kuvadzimu vake, ozopedzisira ati tokumbirawo mutisvitsirewo dare rekuna musika vanhu kuti tiri kuchemawo iri neiri, nekuti tinotozwa kuti vadzimu kuti vange varipo kwakatotanga kuna Mwari. Saka pazvinhu zvese zvatinoita hatitombofi takasiya Mwari. Ndiye anototungamira zvese kutoti vadzimu vavepo vakatobva nekuna musika vanhu. Saka inini zvandingagona kutaura ndichiita ndezvekuti vazukuru, ukapiwa gwara tevedzera nemazvo, woregawo kusvibisa nzira dzako. Dzikangochena kana kugunun'una havambogunun'une, asi ukavaresvera vanotsamwa. Umwe unotoparadzirwa zvese zvakashavirwa nevadzimu agototi ndaimbova nezvakati
zvinongoparara. Ndakatofunga ndakaroiwa anga ndiye akakanganisa ake. Unotonongedzerana nanatete mumisha umoti ndimi vasingatozivo nezvazvo. Ngatitarisai manje munyaya mukati medzimba umu. Ndaapi matambudziko anoda kubatsirwa vanhu, varume nevakadzi, amunobatsira imimi kuno kudare kwenyu? Alright. Totanga kuvanhukadzi. Kune vanoti vanoda kuchekwa mbereko inenge yaramba. Pakuramba kwembereko zviri pakati wandei. Pamwe pacho panoti mumadzinza matiro kune mhepo yeurombwa. Mweya wechikwambo chaiwo unokutadzisa kubata mwana. Koti masari anokutadzisa zvekare kuti ubate pamuviri. Jambwa chairo. Kune jambwa rinotonzi kana kuti kune mhepo inogadzikwa mudumbu. Munova ndiwo mudumbu munofanira kunge muchigara mwana kuti azobuda. Saka mudumbu mukagara mhepo, pamuviri pacho hapabati. Ndichida natsotsanangura pamhepo yechikwambo apa, noti pane akambondibvunza ati imi mutaura kuti mhepo yechikwambo inoita samunhu kubata mwana sei? Tiri kuvanhurume. Ndingati paunosangana mweya wechikwambo kana uri kumunhukadzi, panobudisa baba mbeu chinomedza mbeu iyaiya haichaindi kumukadzi. Saka ipapo haumbofi wakabata nhumbu, hazviiti. Zvoti zvekare kuvanhurume, kusungwa. Ukasungwa, pamwe babavo vane mbenge vakambofara chaizvo, vorwadzisa vana vanhu chaizvo, vozowana vanovagadzira, wosungwa. Hauzowani simba kana kuti mbeu yaunobudisa inenge isisina simba kuti ikwanise kuzogadzira mwana. Ndingadavira ndichidaro ipapo. Tiri pavanhukadzi. Kana tiri kumurume? Kuvanhurume ndo pandataura kuti kusungwa zvakanyanya kuwanda. Ko zvinogona kuita here kuti hungu chikwambo chiya hachina mhiko yekugamuchira mbeu, asi chinogona kuve nemhiko yekuti zviriko here, ndiri kuvhunza semubvunzo, zviriko here kuti unogona kutosununguka wozvara vana asi wozozvara kana kuti vana vaya zviri zvirema, kana kuti vana vaya vachirasika njere, kana kuti hameno zvinongoitika kuvana ivavo, zviriko here? Zviriko, asi ndinoti kazhinji kuti mudzimai akaita vana vachifa, watombovabata vofa, pamwe pacho kunenge kune ngozi inoda kutogadziriswa inenge ichiuraya vanava. Pamwe pacho masari anouraya mwana, nekuti sari rinoenda panobuda nemwana pamukova chaipo. Saka mwana paanobuda rikangomubaya musoro anotofa. Umwe anotombogara kana vhiki rimwe chete ozofa, asi atomboonekwa kuti mwana anga aripo. Mubvunzo wenyu wamabvunza ndasati ndamupindura. Zvinoitika kuti mweya wechikwambo utouraya vana kana kuti ubereke vana vanenge vakakanganisika. Zvinotoitika kakawanda chaizvo kusvikira mazogara pasi semhuri mogadzirisa dambudziko. Tichiri panyaya yembereko iyoyo, ndaida kubvunzawo zvakare mubvunzo wekuti apa taachitaura zvokuti pamwe mbereko iri kushayikwa, zviri kureva izvo kuti munhu aenda futi kuchipatara, vanhu voti hapana chatiri kuona chakashata pauri. Munhu akadaro anofanira kuuya kuzozvitsvaga kumatara ekunokwana gogonzowo kuti chii chiri kumushayisa kuti atadze kubata mwana. Vamwe vanotomboenda kuzvipatara utonzi ndanzwa nekufamba asi hapana chiri kuchinja. Ndo paunofanira kuzoti ndoda kupinda mudani natsonzwisisa
kuti dambudziko riri kubva papi. Pane zvimwewo zveshuwa zvatisingatongati tozviita, asi pane zvimwe zvinoda chipatara nechivanhu. Pane zvimwewo zvinodawo chivanhu zvisinei nechipatara. Saka pane matambudziko anoda kubetseranwa chipatara nechivanhu. Alright. Ngatiti munhu uyu ari kuti ini vana ndinawo asi ndiri kungowana vana vasikana chete. Kuchinja mbereko tinokwanisa, ende zvinochinjika aizvo zvidika zvinetsi tinozvikwanisa. Zvinoti kana kune vari kungoitawo futi vakomana akati pangu ndashaya danga remombe richazoya kwandiri ndikuri nevari kuburitsa chete mombe pano pamusha. Chokwadi. Isusu kwedu kwakatowanda vasikana. Vakomana vakazongoita 2. Ivo unofungawo vaingoti ngatipushei kusvikira tawana mwana mukomana. Asi vakatozoendawo kuchivanhu. Vanhu vanenge vakuti hakuna matawo havazonatsi kuda pacheno ati ndakatozobatsirwa ikoko kuchivanhu. Saka zviriko zvekuti munhu anotochinjwa mbereko zviriko. Dzimba hadzisi kugara mazuva ano. Chii chiri kunyanyoita kuti dziputsike? Ndikati takatarisa hangu kusaidhi redu isusu vanhukadzi. Kuti ugarewo musha mako, chekutanga remekedza wawakavinga. Kechipiri zvirereke. Ndingati vakadzi vamazuva ano takuti iwe ukaita zvindotoitawo izvi. Kuremekedzana hapasisina. Vana mai vedu vaitorohwa chaizvo mudzimbomo, asi achishingirira arimo. Imba yakakosha, imba yakanaka, inokuita tuve nechiremerera. Kana usina imba, pakangonzi baba vepa next apo havapo, unotanga kutofungiwa kuti havamwe here meva vasina murume. Saka kukoshesa imba yako kwakakosha. Nevanawo vatinavo ava vanokura vane hunhu nekuti vanenge vachiwana dzidziso yababa namai pamwe chete. Saka inini kune vari mudzimba nevasati vavamo ndinopa rayiro yekuti koshesai vamakavinga, koshesai vene vemusha. Kunyange ukatosvika pana mai nababa vanowana tezvara vako, varemekedze nokuti wakatokuzvara murume wakagarira. Vakatomuchengeta kusvika zvekuzoti vamwene vangu vanoroya asingaiti vakaregere kuroya mwana wavo. Nyange vakaroya uroyi hwavo vahunei nahwo. Chizovanongedzera ende havanongedzewi nyange ukazovabata vakudyira mwana wako. Kune vamwe vanhu vari kunzoko vanoti inini ndatambura ndine makore ndichingotevera ari munhukadzi. Munhu akadaro anobatsirika here mudare ragogonzoko? Anobatsirika, asi chekutanga tinotanga taona kuti chii chakonzera kuti uzotevera kasingaperi. Nekuti iye zvino zvava pakati wandei nekuzvipatara vouku kanobayiwawo zvinobayiwa vanhukadzi kuti vasabata pamuviri zvinokwanisa kuita kuti utevere. Zvozotiwo kugadzirwa chaiko kunokwanisa kuti uwane dambudziko iroro. Saka chakakosha kutanga tanzwisisa dare kuti riri kudei. Kune here munhu akaroyiwa kunzoko? Hongu tataura zvokuti kunenge kuine zvikwambo. Zvikwambo zvatorwa kana kuti nehanzvadzi yako kana nababa vako kana newo mumba zvokudyira chiraramo chako. Asi kune here murume anotadza kuroora nekuti akaroyiwa, kana kuti mukadzi anotadza kuroorwa nekuti akaroyiwa? Zvinhu zvinogona kugadziriswa mudare renyu rine rigogonzoko? Kune umwe munhu kutoti ari mukadzi haatoroorwi nekuti pamwe akaiswa mweya wechikwambo wechirume. Anongada kuroora vanenge vachitouya, asi vanenge vangoona munhu rumota. Zvatiri varume tese wotoona wasiwa zveshuwa zvotopera. Mangwana futi ndizvozvo. Zvakafananawo nekuvanhurume. Ukaiswa mweya wechikwambo unogona kutoshaya hanya nevakadzi. Ugototi ndirori ndogara ndakadai. Usingatozivi kuti pane chakaipa chiri mugotsi
chiri kutokutuma kuti uite izvozvo. Saka zvinhu zvokuti zviri kumunhu wese ende zvinototarisirwa munhu wese kuti umwe noumwe azovaka musha wake kana kuti umwe noumwe aroorwe. Saka iwe ukaunawo makore apfurikidza zvitsvage. Ndevape vamwe vanhu vamakasununguka kutambira mudare renyu vainenge vaine matambudziko? Toziva kuti akawanda matambudziko anosanganikwa nawo muvanhu munharaunda dzatigere. Takatarisa isusu maZimbabweans vanogara muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika, ndevapi vanhu vamunoti iwe kana une dambudziko rakadai kana kuti rakadai kana kudai, uya kunoku undione inini gogonzo kuti kwandira hachizi chino ndokugadzirira zvinhu zvako zvikatambanuka? Alright. Kune pana tamboti taurei tokwanisa ngomatsokorotsa alright. Kune hapane rimwe dare ransina taura nezvaro. Kune vanhu vanobvunza kuti nhai ambuya zvinofamba sei kuti ndiri kunzi ndine shavi rekumvura, asi shavi rekumvura iri rinondiita kuti ndowane varume. Iroro harisi riro shavi rekumvura ratoziva. Kune imwe mweya yakanogara mvura yakaipa. Saka iwe ukatoona uchinzi une shavi rekumvura, harina zvariri kukupa, harisi kurapa, harisi kuita se, harisi kupa makope upenyu, harisi kukudzidzisa, ringokutsvagira varume. Asi shavi rekumvura iroro rakanaka. Utoriwo mweya unotoda kuti uzoduswa pauri. Kune vamwe vane shavi rekumvura zvishuwa, asi vadzemo vako vasingatendere kuti rutungamire. Kune vamwewo zvekare vane madziteteguru aiita zvekumadziva achirapa. Iwayo unogona kutoti vadzemo vako vangona kutopa mvumo, ndingatongoti iyi ndo atinoti chemberedze nhope. Vanenge vachitoshanda nemvura, asi uri mudzimu zvekare uchibatanidza nekumadziva. Saka pada kupatsanurwa unzwisise kuti nhau yako ipapo yakamira sei, nokuti ukapembedza ava vanokutsvagira varume ava mangwana zvinonetsa. Kune vanhu kunzoko vanogara vachingoti mukomasilai ndinongonzwa zvinhu zvichingondifamba famba mumiri mangu, choti chikatangira kugumburuku chozoya kuno kumusana, zvii zvinokonzera zvinhu zvakadaro, uye vanhu vakadaro vanobatsirika here muno mudare ragogonzo? Alright, vanobatsirika chaizvo. Kazhinji kugadzirwa, nekuti hauzongoerekani wakufambwa wangu wasingambofambwi. Unenge wakatoshinhirwa ende zvinenge zvichida kunatsokuita dare riro takadzikama, tichinatsorinzwisisa kuti tikaita izvi mangwana toita izvi toita izvi. Dare kuna vanhu vanouya achindibvunza kuti saka zvamandipa mushonga uyu, saka mangwana ndichatoona zvachinjaka, achatondifoneraka. Aiwa, dare haritombofambiri chidaro. Zvine nhano dzinotorwa, uye tine patinotarisira kuti tapedza kuchiita dare, takutarisira kuchiona kuti zvafamba here. Zvane mhinduro yakanaka yawanga uchitarisira. Saka uno uchitofambwa zviri kutaurwa izvi, zvotoda kuti umhanye wobatsirwa. Ende pakubatsirwa kwacho hazvitodi kungoti chero ndakupa mushonga. Pane mamwe matara asingatombodi kupiwa mushonga, wokutongoti ndikabata makumbo ako tikakumbira kuti Mwari nevadzimu dambudziko iri hatigoni rikunda tega, rotoda imi mutibatsire. Usina kana kupiwa kana gwenzi, unogona kutobuda uchifamba. Kuna varume vasina simba pabonde vanobatsirika here? Vazhinji variko ende ndinovabatsira chaizvo. Ngavauye. Chinowanzopedza simba muvarume chii? Kunzwa kuda ndiri kunzwa chaizvo, asi kuzongoti tikapinda mugumbeze kudai zvapera. Hapana, spaghetti koko. Alright. Izvo zvatambotaura kuti mhepo yechikwambo zveshuwa inogona kutokuuraya musana. Zvekarewo kugadzirwa. Pamwewo mune musikanzwa muzowanawo kugonai. Ende munhu akangura akugadzira akutosiyana newe, rava dambudziko rako nemhuri yako yaunoti ndo mhuri yangu. Kandoti varume
vazukuru rume kunze uko koshesai dzimba dzenyu. Vana mahwei vamodava ukangura kuti dambudziko akutotsvaga umwe asina dambudziko anomupa mari wangu nebonde rakakwana ungamirire izvozvo. Asi kana variko varume vakadaro vanogona kuuya kuno kumuchira vanouya chaizvo. Vamwe havasi kuti haisi nyaya yezvandataura vamwewo vari kuti inini ndinotori nechirwere chepabonde, varume kana kuti vakadzi vane zvirwere zvepabonde. Izvozvozvo tinotanga tatarisa vanobatsirika. Kuno umwe anenge atoona kuti hazvichatorapike ozodo chiti chirege nemanyeku chirege nechimanya kuchivanhu aiwa kana watona dambudziko ratovapo kunyara akuumbi chinhu nokuti richaramba richitokura pauchazoda kuti chirege nechimhanya richarapike. Saka tongoona kuti pane zvatoitika apa chitomhanya ubatsirwe nguva iripo. Kusangana nezvirwere zvepabonde zvinowanikwa kumunhu wese. Saka usanyara kuti mbuya vaya ndozovati muno hamuna chinotombonyadzisa muno. Tinoto kuti muzukuru enda unodai nekuti chatoda kuti upore wangu. Kune vazukuru vanogara vachindifonera avo ndo vakawanda manje varume vari kuti mudzimai wangu ndiri kumufungidzira hazi kufamba zvakanaka. Saka ndanga ndida kuti mundipewo munditsvagirewo anoita rukawo. Saka tauya kwagoko. Taurai zvamunokwanisa kuvaitira. Inangu parukawo handidi kunyepa. Nezveukawo handizvigoni. Handizvikwanisi. Alright. Nekuti zviri paviri vanhu vanofa. Kozoti wavo vamwe vanozogona kuzoroyonora asi kazhinji kacho munhu anofa. Saka inangu zverukawo handizvikwanisi. Variko vanomagona matambudziko iwayo. Ko murume atiza aenda kunogara namarwei amai vasara kumba vakuchema vadiwa vanodzuka here kana vanhu vakauya kwamuri kudare renyu kuti kana iwewo usiriwo mahwei usina kurwadzisa mumukadzi uchiziva kuti imba yako yawatorerwa tinodzosa. Asi kana wakatorwadzisa umwe munhu ndinotokudza chokwadi kuti aiwa izvi handizvikwanisi nekuti zvinorwadza kuti iwewo watorera umwe munhu wamusiya achichema wotorerwawo wakuda kugadzira munhu aiwa kana kuti wauda kuti ngadzoke aiwa hatidaro. Ndinogadzira muridzi wemusha anenge atorerwa ari murume wake chaiye. Kumupfuwira wekuti tidanane here gogo. Mupfuwira rudo. Kwatona mukadzi achida kupfuwira rukuda. Nekuti hapana paunomboshingirira kuda kuti mumwe wako akude iwe usingamudi. Saka zvomupfuwira ndiko cheko ikoko. Ende vazukuru kunze uko gadzisai misha yenyu. Ungavamanya ngavamanya chatoda kugadzisa musha. Handiti aiwa tinotenda chiri kudiwa kugadzirisa misha. Mashoko enyu kupedzisira kuvazukuru takanangana nedare renyu ramunobata pana kuno kuGlenview tichinzwisisa kuti pane zvimwe here zvatasiyirira zvamungada kuti vazukuru venyu vakufonerei kunyange vari kuUK kunyange vari kuSouth Africa kana vari kuDubai kana kuti vari muno muZimbabwe. Pane vazukuru vanochema chiti zvikwereti. Kuna vanhu vanotobatsira asi kuti achizodzosa ndinoti uyai kunoko. Kozoti varodawo mabasa. Mukuda kuti akatorerwa mari asi akakweretesa asi kuti achizodzoserwa zvakunetsa. Kozoti vanonetsikanawo nemabasa. Toenda kuvakadzi. Kuna vakadzi vane jambwa chero ndokuti atori mumba achitogonera murume wake achimuitira zvese zvinotarisirwa asi haamoni sechinhu. Jambwa munouya tokugezai jambwa. Zvekare kune vanotiwo kumabasa uko handitomboonekwi sechinhu. Nyangwe akataura hanzikwe tinoti uyai
Tikati aiwa zvimwewo zvinozoonekwawo. Wokupedzisira Kune mamwe mabasa andisingagoni kutaura kana kuti andinozongoudzwa kuti apa makazoita izvi zvikadai. Kune rimwe basa rinoitwa nevadzimu randisingagoni kuziva inini. Wangu. Alright. Saka kune vazukuru tichipesa hurukuro yedu ine. Kune vazukuru vari kuSouth Africa nevamwe vari kunze kwenyika kwavari ikoko kuna England ikoko vari kuti mapepa angu ari kuramba kugadzirisika. Munombosangana nazvo here izvozvo muchibatsira vamwe panyawo dzemapepa avanoti mapepa eimmigration? Wangu. Vazhinjisa vanondibata parunhare ndichitovagadzirirawo vadzimu vachitudza zvekuita zvichitobudirira zvichitoita. Nhamba dzerunhare dzavangakwanisa kunge vachikubatai dzinoti chii? Alright, 077 8854 Tinotenda. Wangu. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, vatariri vepaSly Media TV ndivo gogo nzou vari kuno kuGlenview 7. Panhamba idzodzi ndo dzamunokwanisa kunge muchivabata dziri pascreen. Zvizhinji vari kutaura kuti pane zvatisina kutaura nezvazvo. Imborova runhare uchinzwa kuti zvakamira sei, vokuudza kuti variko here. Kana variko ukauya rauri kuti idambudziko, zvimwe zvacho ivo havasiri vanozvigadzira, asi kuti mudzimu uri pavari vakabatana nemudzimu wekwako iwo wedzinza rekwako, vanogarira pasi chinhu chimwe chete ichocho vochigadzirisa zvekuti rauri kuti idambudziko haminoti nderei pamatambudziko ese auinawo zvawo. Iwe ndiwo anoaziya, ndiwo muprofita wokutanga upenyu hwako. Vari kuti aiwa, imbofambawo netsoka dzako uchiuya kuno timboswogara semadzisahwira ekudzinza rekwako isivana nzou tichitsvaga kuti chii chanetsa pamwana chiri kuita kuti upenyu hwake husatambanuke. Hapana asingade kufamba nemota yakanaka, hapana asingade kuitawo imba, hapana asingade kugara imba dzakanaka. Asiwo pamwe futi wagara mudzimba dzakanaka idzodzo vavengi variko. Zvese zvo vari kuti uya kunoko nedambudziko chero rauinaro, uri munhamo isina mari kana kuti une mari asi pane dzimwe nhamo futi dziri kukunetsa, uya kunoko. Nhamba ndidzodzi dziri pascreen. Isi tinoramba tichingoti rambai muchisubscribe nekufollowa paSly Media TV. Musazodarikirwa nezvirongwa zvatinouya nazvo panapa zvakasiyana siyana. Chakanakira kusubscribe, unozongoti tikangouploada chero chatangoisa and mazuva ese tinouploada unobva watumirwa notification inenge ichikudza kuti kuSly Media vari kutaura nagogo nzou nhasi, kuSly Media nhasi uno vari kuzumba, kuSly Media vari kwakati kune nhau inoyera neinotyisa neinoshamisa. Zvinhu zvaunofanira kunge uchiziva nekunzwisisa iwewo. Patinenge tichikutandadzai ndo rimwe redu basa pana pari kukutandadzai nekukuunzirai nyaya dzakasiyana siyana nematare iwayo atiri kuita anovaka. Indonzwisa tafumana isimbi yebasa. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested.